vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Inini ndinoda kureurura kuti ndiri small house ende ndakaroya first wife yemurume uyo wandinodanana naye, and to make things even worse, inini nemurume uyu we can never be official because uyu murume we best friend yangu, like my high school best friend. But takamboita makore akati kuti then paakazonditsvaka mukoma. Let me be honest with you, my marriage was a mess. I was in a toxic relationship. Munoziva relationship iya yekuti unongogara wakarongedza hembe dzako, murume achiti kana ukamukumbira mari yekuti unge uchitenga kana kutengera mwana zvacho chikafu chekuti mwana ange achidya, murume aibva akudza kuti baya sha, hauna kana zvaunombondipa muupenyu, rather unongogara uchingondikumbira mari. Apa kubasa kwacho ndainge ndisingabvumidzwi. Ndinorangarira kuti nerimwe zuva mukoma ndainge ndanzwa kuti panapa ndainge ndaziya nenzara. Ndakabva ndangotanga kungofambawo ikoko kwandainge ndichigara nemurume wangu, my ex-husband. Ndokubva ndazowana basa, saka pandakawana kapeace job ndakatoapproachawo umwe murume ndokubva ndamuudza kuti ndaziya nenzara. Everyone in that community knew about my suffering. Saka murume uyu akabva ati ndine mamwe maworksuits angu andinawo. Murume uyu ainge ari makanika. Akabva ati unokwanisa here kumawacha maworksuits aya? Ndikabva ndati hongu ndinokwanisa kumawacha. Saka murume uyu iye ainge asina mukadzi. Ndikabva ndati zvino kuti ndimawachire pano pamba penyu hazviiti, nekuti zvimwe kuda vanhu vanokwanisa kuzozvitora nedzimwe nzira dzisiri idzo. Saka akabva anditi it is fine, chienda unomawacha. Ndakaenda ndikanomawacha mukoma. Murume akatodzoka achitobva kubasa akatondiwana ndiri busy. Musi wacho iwoyo vainge vaita a half day. Ndokubva andibvunza kuti maworksuit ani? Ndikabva ndati maworksuits baba name hidden. Manje mumba umo hamuna kana chikafu. Saka ndazoita desperate ndikafamba ndichitsvaka mapeace job. Saka ndo peace job iri randawana. Akabva andibvunza kuti wawana mari? Ndikabva ndamuudza kuti ndo mari iyi yandawana, but ndainge ndisati ndapiwa mari yacho iyoyo. So mukomanashi akabva andisiya kuzosvika ndichizopedza kuwacha ndokuaina ndikazoendesa maworksuits aya. Pandakadzoka kuya mukoma ndakatanga ndati regedzai nditange ndarakidza murume wangu mari so that iye akwanise kunzwisisa kuti zvinhu izvi zvaitika apa hapana kudanana nemurume uyu, but ndatopiwa peace job. Ndakati ndasvika pamba ndikatowana munhu achitoridza music dzake on loud on top zvezvo zvekuti ainge akatogadzirira kuti achiita noise nene. Ndokubva ndasvika paya munhu ainge atodhakwa. Ndikabva ndamati iyi ndo mari yacho iyi yandapiwa yandawana papeace job. Saka ndafunga kuti ndige ndichienda kunotenga katsaona kahupfu nemafuta nezvimavheji. Mukoma akandisikiza nebhodhoro redoro akati ndokuuraya iwe. Saka pandakada kutiza ndichiridza mhere akati ndanga ndisiri kuda kukurova, but ndikuda kukurovera kuridza mhere kwacho kwawaita. Uri kuda kuti boyfriend yako izvinzwe kuti ndiri kukurova nhaika. Mukoma munhu akabva akiya dho. Munhu ndokubva atanga kundirova. Ndakarohwa mukoma. Mushure mekunge ndarohwa munhu ndokubva azonditorera mari iyo yandainge ndazviitira peace job rangu. Ndokubva abuda. Later on ndakazotonzwa kutoti mari iyoyo akatoenda akatonoipa hure rake. Asi sezvisinei ndakabva ndataura nefriend yangu. Pandakataura nefriend yangu it was somewhere kuma 4 ndopa zvakaitika. Friend yangu pandakamuudza kuti kunogo ndo zvaitika sha ndatokuvara ndokutofunga kutoenda kuchipatara, but handina kana mari. Apa ndaluza a lot of blood. Saka ndiri kunzwa dzungu at the same time ndaswera ndisina kana chandamboisa kumuromo. My friend akabva ati it is fine, let me try to speak with my husband andizive kuti anokwanisa here kuenda kunokuisira mari. So I was then given my numbers ehusband yake. Ndo pandakatotanga kutotaura nehusband yake uyowo avawo murume wangu, but my friend does not know kuti takazotoiswa pabarika. So ndakati ndatanga kutaura nemurume webest friend yangu. Takataura mukomanashi on that same day achiti nditumidzirei mapictures enyu mainini ndione. Saka ndakamutumidzirawo mapictures angu when I was still okay, ndichiriwo ndakaitawo chimoko. Then ndokubva ndazomutumidzirawo mapictures angu mushure mekunge ndabva mukurohwa. Akabva ati no woman is supposed to be treated in such a way. Munhurume haafaniri kurova mhandi mukadzi akamuzvarira. Ndikati inototambika banguru ndo itoripo. Saka
ivo manje vakabva vazoti ndoda kukutumidzirai mari yakawanda, but promise me kuti you are not going to tell your friend, otherwise kumba uku kunokwanisa kuzoita mahwani, because pari zvino ndikutosuspectwa kuti ndinofamba ndichingorarana nevarume. Ende mukoma paakandiudza mashoko awa vakatonyora nechinyadzi zvezvezvo kutoti kana ndega ndakavhunduka semunhu ainge ari padesperate. I ignored that message ndokubva ndaenda ndikanogamuchira mari iya ndikati it is fine banguru, I am not going to tell anyone, I'll keep it as a secret. Saka everyday mukoma ndainge ndongotaudzwa ndichingobvunzwa kuti ko uri sei, wava sei musoro, uri kunzwa kurwadziwa here, ndotumidzira here imwe mari uende kunotenga mapiritsi. Finally akabva ati I'm going to speak with your friend my wife kuti zvinoita here kuti unge uchiuya kunoku kuchoni. Apa painge pasisina kana respect, ainge ava kutondidana nezita rangu. Dzimwe nguva aitoti ari kubasa, so aindifonera obva ati iwe ndoda kungoti ndinge ndichingokubvisa stress. Saka takatanga tichabvisana stress. Kudzamarawo mukoma ndava kutotanga kutoseka, and I swear to you kuti kubva zvandainge ndakapinda mumarriage ndainge ndava kusaziva chinonzi kuseka noumwe munhurume, because iye aingogara akangomudhura akangotsamwa chete uyu my ex-husband. Saka ndaitofunirwa paya ndobva ndatanga kuudzwa majokes. Kudzamara majokes acho azotanga manje kuita manoti jokes, neniwo ndainge ndava neconfidence zvekuti ndainge ndava kuvatumidzirawo manoti jokes. Ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa, ivo vakabva vati ini ndoda kukutsvakira kwako kwekugara. Varume ava vakangwara mukoma, because vachinditsvakira kwekugara vakabva vatsvaka kulocation kwekuti friend yangu kuti ange achiuya ikoko painge pachitoda makombi maviri. Saka ivo zvavakaita sekunge vainge vataura noumwe murungu. Saka murungu uyu kwaainge achigara kwainge kuri kudhuze nekulocation ikoko. Apa vainge vakazviitira kuti mazuva aya avanenge vanyepa kuti vari kuenda kubasa, avanenge vanyepedzera sekunge vari kuenda kubasa, vobva vazouya vachindiona. Ko ini ndakatanga ndichafungidzirawo kutoti mukadzi ainge achitozviziva kakutoti munhu anenge achiuya kumba kwangu, but vaibva vazoti iwe kana ndauya kunoku iwewe usazoudza friend yako kuti ndauya kunoku. Saka nekufambawo kwenguva mukoma ndichichengetwa, ndichibhadharirwa renti, baba naamai vangu kumusha vachitumidzirwawo magroceries in secret. Ndakabva ndatongoona kutoti munhu uyu nezvose zvaari kundiitira izvi ndichamubhadhara nei. Ndikabva ndangoti mirai ndingomuisawo pakati pemakumbo, ndinoitawo satani nhumbu. Ikabva yati yabatira mukoma, ndakabva ndamuudza kuti ndipe mari ndibvise nhumbu iyi, otherwise inozokonzeresa. Mukoma kana nhumbu yakanzi naMwari iyi inofanira kuzvarwa, unonwa zvose zvaunofungidzira kuti zvinobvisa nhumbu, but haifi yakabva nhumbu iyoyo. Ndakafamba mukoma nashe ndichinyepera maprofita avo vandainge ndichisvikira ndovaudza kuti ndiri kunzwa kuti chibereko changu chinorwadza. Ndobva ndaitirwa miteuro yaya inenge ichivava, ndichiti zvimwe kuda ndikasuka chibereko changu nhumbu inobva yabva. Nhumbu haina kana kumbogara yabva kuzosvika iye manje achiti izvi zvauri kuita izvi uchazosvika pakundizvarira mwana chirema, siyana nazvo kana nhumbu iyi yaramba kubva, siya tione kuti what is going to happen. Nhumbu yangu ndakaitakura mukoma nashe. Nhumbu yakati ichikura ndikatoona kutoti panapa kuti ndirambe ndiri best friend nebest friend yangu uyu wekundiudza mujoni, otherwise zvinobva zvazokonzeresa. Ndakangotadza kubatika pamepu mukoma, kuzosvika iye achizonditsvaka ndikabva ndazombomunyepera kuti ndainge ndakadzokera kumusha. Zvakamurwadza kuti naiwe kwaunogodzokera kumusha usina kana kumbondiudza. Uko murume akabva ati panapa we are going to sacrifice. Murume ndokubva andibvisa kwandainge ndigere ikoko, ndokubva azombondiendesa kumba kweimwe cousin sister yangu kuJoburg. Ndakazosvika pakuzvara mwana wangu ndigereko kuJoburg. South Africa yakakura mukoma. Ndakazotorwa ndichibviswa kuJoburg ndichidzoka futi kuprovince uko kunogara best friend yangu. Nanhasi uno best friend yangu anotongofungidzira kuti ndigere kuJoburg. Chaasingazivi ndechekuti nditori padhuze naye, just that panongoda kungokwirwa makombi maviri, kombi yekupinda mutown nekombi yekuzoya kulocation kunoku kwandigere. Saka iye haatozvizivi kuti we are sharing the same man.
ivo baba vekwangu ava advantage yavo yavanoita ndeyekuti ivo vanowanza kushandira kumakantry, saka vanokwanisa kutoshanda in the same province every night vachitochaisa vachiuya kumba kwangu, kana kutoti zvekuma 1 month every day ndichitorara nemurume in the same blanket. Kufriend yangu ndeichitotaura naye, tinotoita majokes mukoma, we regularly speak to each other, but chaasingazivi ndechekuti we are actually staying in the same province. And tinotoronga nababa vekwangu kuti dzimwe nguva anofanira kutomboenda kumusha, saka paanoenda kumusha all that time baba vanenge vari kwangu. And iye murume wangu uyo iye anotozivikanwa nehama dzangu, vanozviziva zvavo hama dzangu kuti ndakaiswa pabarika, but havazivi zvavo kuti barika iri harisi official. Dzimwe nguva ndinotomboenda nemurume wangu totoenda kumba as a family nemwana wangu, but friend yangu mukoma haazvizivi. Mukoma anongozivawo kuti kana pakagara paita barika panenge pava kuti netsei, ende kana munhu uyo waunenge wava pabarika naye iye asingazvizivi ari friend yako futi panoti netsei. Worst of all, apa pandakazoita pamuviri paya pandakazoti ndiriko kuJoburg ikoko, pandainge ndichigara kumba kwecousin sister yangu, cousin sister yangu ndopa yakazondivhunditsira ikati iwe apa izvonozvi uri kuda kuzvarira munhu uyu, what if akazokudhampa iwewe chiroya friend yako, but haana kuti roya, akangonditi chingogadzira best friend yako so that iye ave nemadisadvantages, so that murume anozongorambawo akamira newe, nekuti in the end murume uyu kana akazoita get used to you anokwanisa kuzokudhampa, then obva azodzokera kumukadzi wake. Hana yangu yakarova, ndikabva ndati zvino ndingaenda kupi, handina kana munhu wandinoziva ini apa. Moms munongovaziva kuti moms negospel vanogara vari teki, havangambofi vakabvuma kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadaro. Saka cousin sister yangu yakabva yati iyo yainge ichiziva imwe n'anga iriko kuJoburg ikoko. Takazoenda kuya ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga t-shirt nezvimwe zvipfeko zvekuti murume paaizoti paaiuya kuJoburg achiuya kuzondidongorera, then paya pekuti tinenge ndamuisira mvura yekugeza ndaibva ndazomuburitsira maunderwear aya awo akagadzirwa nen'anga. Maunderwear awa mukoma akatombogara kumba kwen'anga iyoyo, ndikazomapiwa. Mukoma pandakamapiwa ainhuwa mishonga, ndikanzi maunderwear awa aifanira kuti anga achizopfekwa nemurume. Then pandinenge ndazozvara mwana wangu manje, ndaifanira kuti umwe usiku ndobva ndazoradzika mwana wangu asina kupfeka pamba, but akapfeka underwear rababa vake, then tsvina akangoitiramo muunderwear imomo. Then zvinhu izvi ndakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunozvipisa. Ndapedza kuzvipisa ndakabva ndazotora madota aya, ivo pavakazouya manje ndikabva ndazoshandisa madota aya ndikamamwaya muchikafu icho chandainge ndichivabikira inini musi iwoyo. Chikafu chacho handina kuchidya. Saka zvose izvi zvandakaita zvakazokonzeresa kuti friend yangu azoita kamwe kakusemewa so kaanoitwa nemurume wake. Nanhasi uno anogara achitongondiudza kuti friend, nanhasi uno anogara achingondiudza nyaya izo dzinoitika kumba kwake, but hatozvizivi kuti inini I am the one akakonzeresa maproblems awa. There was a day rakandiudza kuti iwe murume wangu akandiudza kuti inini ndakatonhora kuzasi uku, saka I am afraid kuti murume wangu achanditorera umwe mukadzi, maybe achatsvaka umwe mukadzi anodziya. Ndikabva ndati iwe don't be worried, such a thing will never happen mani, banguru vanokuda mani iwewe. But I know kuti zveshua izvo zvakatotaura zvekutoti murume wake akamoti kuzasi kwake kunotonhora. It is not like anotonhora, but mishonga iya ndo inokonzeresa kuti murume paanenge achisangana nebest friend yangu, iye murume anzwe sekunge best friend yangu isinganaki. Ndo zvaunoita mushonga kuitira kuti paanozouya kwandiri anogara achingondibiga kani kuti unonaka kani, unonaka sikarudzi yako, kunyange wakazvara sikarudzi yako yakabva yadzoka kuita diki. Saka iye anoti ndo zvinomunakidza izvozvo, but chaasingazivi ndechekuti mishonga iyo yandakashandisa kuroya best friend yangu, takatongofanana inini nebest friend yangu, tinotongonaka the same, but nga iyi yandakamushandisira ndo inomukontrola iyoyo. Mukomana she ndo confession yangu iyi yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Nyaya dzacho kani, nyaya dzacho dzinotyisa, dzinofundudza. Vanhurume tiri pama1 kutengerwa, hanzi ndakatengera
murume wangu chipfeko chemukati, tisheti nei, then ndozvaaipfeka pose apo paaiuya kuJoburg ndiine nhumbu. Ndakazoti ndazvara mwana wangu ndokubva ndazorara ndakapfekedza mwana wangu kacheche aka chipfeko chemukati chababa vake. Saka kaita puu kaingoitiramo imomo neweti. Mangwana makuseni ndikazokawaipa ndikakapfekedza pampa zvekare, ndikabva ndapisa zvinhu zvezviya ndakazvibatanidza ndokubva ndazobikira baba vacho. Ndikatora madota aya ndikabva ndazovabikira chikafu. Yei, your best friend. Kana uinewo zvawakamboitirwa nebest friend yako zvakakurwadza, kana kuti iwewo kana uine best friend yako yawakaitira zvinorwadza, please come to my inbox and tell me your own side of the story. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndafunga hangu kuti ndinge ndichifamba ndotsvakawo n'anga inokwanisa kuuraya baba vangu. Baba vangu inini mukomanashi, ivo vane magirlfriends akawanda. Even my mom was one of my father's girlfriends, but mama vangu vakazoshaika. Zvinondirwadza manje pandiri ndezvekuti baba vangu vakandiramba kubva ichiri nhumbu. Saka now that ndakura kudai so ndakazoti ndava kuda kuroorwa. Saka zvinhu zvekwangu zvainge zvisina kurongeka. Vanasekuru vakabva vati isusu hatingadyi mari yemuzukuru. Saka vakabva vazoenda vakabva vazonotaura nababa vangu. Baba ndopa vakazotongwa accepta kuti ndibaba vangu. Saka one day baba vakazondidana kugaraji ravo. Last year ndopa vakandidana kugaraji ravo. Saka ndaitofungidzira kuti vaitoda kutoti tinge tichigadzirisawo like mabirth totanga kushandisawo surname yababa vangu, because inini ndinoshandisa surname yekwanamama. Saka pavakandidana ikoko vakabva vati, mwanangu, pane zvandoda kukuudza. Baba vakabva vanditi ivo chakaita kuti vasa accepta nhumbu, hanzi it is because vainge vachangobva mukuromba, saka painge pachidiwa ropa. Saka ivo pavakazoudzwa namama vangu kuti mama vainge vabatira pamuviri, vakabva vazosarudza kuramba amai vangu. Saka ivo baba vakabva vazoti vakasarudza kuti inini ndinge ndichirarama but amai vangu vange vachifa. Kunyange zvavo vakanunura inini, but amai vangu ndo vakazofa. I never knew my mom, mukomanashi. My mom vanonzi ivo vakafa ndiine 4 months, mukomanashi. I don't even know what my mom looks like. And vanhuwo vekudhara vainge vasina basa nekuchengetedza mapictures. Zvinonzi album rainge riine maphotographs amama vangu rakazongotsvawo kumba uko kumusha kuna gogo. So I don't have any idea what my mom looks like. Saka mukomanashi, inini ndafunga hangu kuti nditsvake n'anga inouraya baba vangu so that ivo vange vachingofa, just like the way that he sacrificed my mother. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Hanzi baba vangu vakaromba, ende pavakaromba pacho ipapo pavakatanga business ravo iri, vakabva vanzi paidiwa ropa. At the same time mama ndo pavakabva vaudza baba kuti I am pregnant. Saka apa panga pagara pachidiwa ropa. Saka my dad had to make a choice between me and my mother, and he chose me. But havana kutaura kuti vainge vasarudza inini, vakangoita sekunge vainge varamba nhumbu yacho iyoyo. If you were this girl, what will you do? Ungaregerera here baba vako, kana kuti unoita izvi zvikuda kuitwa nemwanasikana uyu, kutsvaka n'anga yakasimba iri very powerful inokwanisa kuuraya your own father? Zvakaoma hazvo veduwe.